Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakauraya mukadzi nemwana. Mushure mekunge ndauraya mukadzi nemwana wangu, zvinhu izvi zvakatanga zvaitika spiritually. Ndakaenda kunganga mukoma apo pandainge ndiine 27 years. Ndakambosvika pakuumirwa neupenyu zvekuti ndaiti kana ndikatarisa mudzimai wangu nemwana ndaizvibvunza kuti asi nhai Mwari, muriko here zvechokwadi? Mukomana chikafu chakasvika pakupera mumba zvekuti takasara tisina kana plan. Uchasokuona kuti iko zvino zvinhu zvaoma. Ndakatengesa zvose, ndatengesa midziyo yose yatainge tiinayo mumba. Apo ndichiti kana ndikatsvaka basa ndaitoshanda, asi kuti ndige ndichizobhadharwa paibva pachizongoita mamwe maproblems. Norangarira kuti ipapo ndainge ndawana basa pane umwe murungu akati ainge achida garden boy mukoma. Ndakashanda zvakanaka. Wakati uchinoti musi wa30 ndokubva achizoti kwandiri, ndoda kuti unge uchizomowa loan because ndine vaenzi vangu vari kufanira kuti vange vachizouya. Mukomana nacho ndakabva ndatanga kurova basa semazuva ose, asi handizivi kuti chii chakaitika. Ndakangovarairwa so kwe2 minutes, ndavarairwa kudaro mukoma kwava kutorova tambo iya yemagetsi. So ndakati ndarova cord iya yemagetsi, then ndokubva yanorova chimain switch. Murungu akapopota, mukoma akauya, ndokubva atora lawn mower iya akaisimudza, ndokubva aenda nayo paveranda agoti otanga kuikacha-kacha achiirovera pasi achiikika. Ndikabva ndatoziva kuti basa rainge ratopera. Akapopota kwava kufonera vanhu vakauya kuzogadzirisa main switch. Akabva ati unoziva kuti ndabhadhara mari more than 30,000 nekuda kwako iwewe. Ndokubva ndatodzingwa basa. Pakadaro mukomanashi waita mistake yakadaro yekuti wapisa zvinhu zvemurungu on top of kurova tambo yemagetsi. Hapana kana plan mukoma. Ndakabva ndadzingwa paya. Ndakati ndichisvika kulocation uko kwandainge ndasiya mudzimai wangu, iye akatongozviona kuti there was something that was wrong. Ndakaita kufamba netsoka kubva kumaplot ndichinosvika kulocation. I think it was somewhere kuma 1 am. Kana iye akavhunduka akabva ati imi muri kubvepi? Ndikabva ndati dia ndiri kubva kubasa. Akabva ati kwakanaka. Ndikati shamwari, ndadzingwa basa, handina hangu kuda kuzomudza chokwadi kuti ndainge ndaitawo mistake. Ndakangoita sekunge munhu ainge atongoshandisiwa nemurungu, ende murungu paakaona kuti mwedzi wainge wapera ndokubva achizonditsvakira nyaya. Mukoma ndichinotarisa mumba ndakabva ndatoona kuti mukadzi ainge akatotarisirawo kwandiri achitoona kuti pamba painge pasitomborina kana anything, mumba mainge mutori dry. Mukoma takarara. Ndikamuvimbisa kuti mangwana ndainge ndichazodzokera kupurazi ndichinokumbira mari yangu. Ndakaenda kuya zvekare mukomanashi apa ndakaita kutingura netsoka. Ndasvikako ndakatosangana naye pageti. Haana kana kumbotaura neni kana kuita sei. Kwava kutongoramba zvakachitora motikari yake kwava kuenda. Ndakamumirira murume uyu I think kubva kuma10 12 mukomanashi munhu nokuya. Akazouya zvake kuma past 5 ndokubva andiwana ndakagara pageti. Kwava kupopota akabva ati iwe uri kudei pageti pangu? Ndikabva ndamuudza situation yainge iri kumba. Mukoma akangovhura wallet yake ndokubva atongondipa 200 akati uzouya uchitora salary yako kana mwedzi wapera. Ndakarwadziwa mukomanashi because ndakamubvunza kuti mwedzi wacho unopera rini? Akati ndichazokufonera kana usingazivi kuti mwedzi unopera rini. Mukoma ndakadzokerawo kulocation kuya ndiine mahigh hopes kuti zvimwe kuda murungu ainge achazondifonera, but haana kana kumbogara akandifonera. Zvikatongovharana zvakadaro. Kamari kaya ndakakashandisa kwava kutengawo ka 5 kg kutenga chikabeji nemafuta. Ndichiti panozonoperawo chi5 kg ichi zvimwe kuda Mwari vanenge vandiitirawo plan. Mukomanashi hupfu huyawe hwakasvika pakupera hwose kupera. Mukomanashi mumba mukasara mungori nesalt. Ndo pandakabva ndati you know what, maybe God does not exist at all. Mukoma ndokubva ndachizoenda
pamba peimwe n'anga. Ndakatoona kutoti n'anga dzimwe nguva dzinokwanisa kukubatsira because mulocation mandainge ndichigara imomo mainge muchigara vamwe vataingoti elder vari elder vekuchechi. Ndakaenda kumba kwavo mukoma ndikayeredza misodzi kudai so ndikati kumba hakuna kana chinhu. I know kuti iniwo ndinoenda kune imwe chechi ndoenda hangu kumasowe, but ndatongouyawo kwamuri because ndakangonzwawo zvichinzi vanhu vekupendecostal mune rudo. Mukomanashi vakangonditi uchazodzoka, then kana wadzoka ndozoona kuti ndikakuitira plani ipi, ndichambotaurawo nevamwe vekuchechi. Ndakazoti ndadzokera kuya mukomanashi vakabva vati ndanga ndichiri busy, pane zvimwe zvandanga ndichiri kuita, uchazodzoka zvako ndiyezi mukomanashi. Ndakabva ndatongoona kutoti zvainge zviri nani kuti ndike ndichitongoenda hangu kun'anga straight because ndakati ndakatarisa kunyange pazowe pacho ipapo pandainge ndichinamatira ndiri, ndikati asi ipo paya nenhamo iripo angandibatsira ndiani? Hakuna anokwanisa kundibatsira. Zvitori nani kuti ndinge ndichitomira semukono, nyaya dzangu ndodzifambira ndiri ndega. Kwava kuenda pamba peimwe n'anga, ndakasvika ndikabva ndavaudza ndichiredza misodzi kuti mhuri yangu yainge yava kutoda kutofa nenzara. Vakabva vanditi it is fine, ndokubva vatora bucket vakabva vaisa zvavo hupfu, ndokubva vandipa mafuta, vakabva vandipa 20 rand vakanditi ochenda unotenga vhorosi. Mukomanashi ndakazototenga here vhorosi riya? Handina kutenga vhorosi. Zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndachizotenga mapakets angu 3 emalana. Makore acho iwawo anonzi malana ainge achiri kuita 5 rand matumbu ehuku. Ndakatenga mapakets angu ari 3 kweiyo firiji kuti tainge timbori nayo here, tainge tisina. Ndikabva ndati kumukula uya ndava kutora 1 packet, saka ndichazopota ndichiuya ndichizotora mamwe mapakets awa anenge asara 1 by 1. Karandi kaya kainge kasara mukoma ndakatengawo masweets malekere, ndokubva ndachizoenda kumhuri yangu. Mudzimai wakafara achitoona kutoti ndainge ndatouyawo ndakatobatawo something chekuti taikwanisawo kutombofanaso kurarama tichitsvaka imwe plan. Madhamu kwava kubika paya mukomanashi zviya zvekunzi matumbu anongodyiwa semudhei mukoma. Madhamu vakatongoita plani neaya anonzi haadyiwi, vakatongomabika ose, mamwe vakaita ekuomesa. Taita kuseva nedumbu 1. So ndakazodzokera kumba kwenyanga iya after ndaona kuti ndainge ndisiri kukwanisa wana peace job. Ndokubva ndadzokera kuya akabva anditi ndazviona kuti mhuri yako unoida, hanzi ndakakuona paglazi. Ndikati mune glazi? Akabva anditi saka glazi iri ndiro randinoshandisa pakurapa, saka glazi iri ndo richakurakidza upenyu hwauchazorarama. Ndo disadvantage yakazoitika pandiri mukoma, nekuda kwekuti ndakazotanga ndarakidziwa upenyu hwandainge ndichazorarama mukoma. Ndakarakidzwa upenyu hwandiri kurarama pari zvino zvindainge ndava kutodanana nerimwe zipepi rangu iro randakazoramba after ndazomuramba ndikabva ndachizotanga manje kudanana nemurungu uyo wandiri kudanana naye pari zvino. So at that stage mukomanachi ndichirakidzwa mukadzi uyo wandainge ndichinzi uyu ndiwo uchazotanga kufambidzana naye kana nguva yako yekuti unge uchizoita mari kana yakwana. I could not even believe it kuti munhu anoita sekunge anotongoacta mamovie nemanakiro ainge akaita ndingazonzi ndainge ndichazodanana naye, uye zvekare kuzotosvikawo pakutomushainira. Vakabva vanditi ndo upenyu hwauchange uchizorarama ihwohwo hwekutoti vanhu vanenge vachitokupfugamira vachitokukomberawo mari, uchitoemploya vanhu vanotosvika kana kuma-20, more than 20. I could not even believe it. After vandirakidza pfuma yose iyo vainge vachiti iyi ndiyo ichazova pfuma yako, ndopa vakabva vachizonditi zvino kuti unge uchizokwanisa kusvika ipapo pane zviri kufanira kuti zvinge zvichizotanga zvaitwa. Ndikati zviiko nhai? Vakabva vanditi glazi iri kazi harisi kukurakidza here? Ndikati no, glazi iri hapana kana chariri kumbondirakidza ini. Vakabva vachizotora glazi riya vakaita rekufuriridza glazi iroro ndokubva vandipa. Saka ndakati ndarigamuchira glazi iri rainge riine chiutsi, so vakabva vanditi furiridza zvekare sezvandaita. Kana wapedza kudaro wobva wachizoshandisa huma yako kupukuta hutsi uhwo hwauri kuona huri paglazi. Ndokubva ndachizoita saizvozvo mukoma. Ndakabva ndachizoona mudzimai wangu nemwana, ndikabva ndati ndikuona mudzimai wangu nemwana, zvinoreva kuti kudii? Vakabva vanditi ndivo vanhu avo vakabata pfuma yako, ndivo vakakubhuloka ivavo kuti usazokwanisawo
kuzova munhu anonzi ane mari. Ndikabva ndati zvino muri kuda kuti ndike ndichiita sei? Nhai vakabva vanditi vanhu ava kuti iwe unge uchikwanisa kuita mari havafaniri kuti vange vachizowanikwa vachirarama vari pasi pano pezuva, nekuti as long as vachingoraramba vari pano pasi pezuva, ziva kuti uchangofa uri murombo. Ende vakabva vati kana ndichitarisa zvekare mugirazi mangu ndikuona kuti uchazoita murombo wekupedzisira. Izvezvi zviri kufunga kuti uri murombo, kwete, hausi murombo iwe, utori mupfumi. Ichasvika nguva yekuti uchazova murombo kusvika pekupedzisira ndopa uchazoona kuti iko zvinozvi ndava kutambura. Ende panguva yacho iyoyo manje ndinenge ndava kusakwanisa kukubatsira. Ndikati kowai sekuru munenge mava kusakwanisa kundibatsira? Vakabva vanditi nekuti zvichazoitika pamberi apo mudzimai wako achazodaidzwa naamai vake kuZimbabwe uko, ende ndiko kachazova kekupedzisira kuonana, nekuti achazoti asvika kuZimbabwe hama dzake dzichazomuudzira zvekuita, dzobva dzamuudza kuti ko iwe unongoramba wakashingirira parombe rinokuuraya nenzara, zviri nani kuti unge uchitsvaka basa. Zvino kana azotsvaka basa achatanga kudanana nemurume ane mari, pasina kana nguva achapiwa pamuviri nemurume iyeye, ende achabva akanganwa nezvake. Uye zvekare mwana wako uyu ndazoona achizokura achichengetwa nababa vaseri vake, zvekuti achasvika pakukanganwa nemutupo wake, kana dzinza rake achasvika pakushaya kana hanya naro, nekuda kwekuti baba avo vanenge vava kumuchengeta vanenge vaine mari. Ko angagotsvakeiko kune rombe rakaita sewe? Iwe uchaita rombe rekupedzisira, uchava murombo, zvekuti dai kwanga kuri kunzi urombo unoita kuti munhu ange achizotanga kupenga, iwe ndiwe waizova wekutanga kupengeswa nenhamo. Mashoko avo akandirwadza, ndikabva ndaita zvivindi, ndikabva ndati zvinoreva kuti vanhu ava zviri nani kuti vange vachizoshayika zvavo pasi pezuva, kana kuri kunzi iyewo haazokwanisi kuzomirirawo nhamo yangu, achazongondisiya. Saka zvakangofanana izvi, sekuru rovai basa. Saka vakabva vachizondipa banga, vakabva vanditi banga iri unofanira kuti unge uchizoritora, kana waritora uda kuti unge uchizobaya girazi iri. Ndakaita saizvozvo. Pekutanga girazi iri rakaramba kutsemuka, vakabva vanditi girazi iri rinofanira kuti ringe richizotsemuka, ndo zvinoreva kuti sacrifice yako inenge yagamuchirika. Handizivi hangu mukomanashi kuti girazi iri ndakaribaya how many times, ndichingoribaya chete, ndichingoribaya ndokubva rachizotsemuka. Vakabva vanditi zvako zvaita muzukuru, ende unofanira kuti unge uchizoudza mudzimai wako uyu kuti ambosuduruka pauri, ange achienda kumba, nekuti kana aenda kuZimbabwe vaya avo vandakuudza kuti vachamuudzira zvekuita mune ramangwana vachazova vanhu vekuti vanenge vachizvidemba kuti dai munhu takangomusiya ari pamurume wake, nekuti ndichaisa mhepo paari. Mhepo iyi ichazoita kuti iye ange achizosangana nemunhu achamuurayisa. Ipapo havana kundiudza kuti vainge vaisa mhepo paari yainge ichazokweva varume vane mari, but vasina mari yakachena vanenge vaine mari yeropa. So akabva achizoenda kumusha mushure mekunge ndamupawo kamari kandainge ndapiwa nasekuru vaivai. Akati asvika kumusha mukomanashi, munhu ainge ava kusabatika kana pafoni, ainge ava kupfurirwa zvino nehama dzake. Ndokubva ndachizonzwa munhu achiti ndava kuHarare, saka pamba pandinoshanda zvikazoti ndikati don't mind me mai mwana, handiti muchibva kunoko ndakatozviona hangu kuti hamusisina kana basa neni. Kunyange pamakasvika kuZim handiti ndini ndakazoita zvekutokutsvakai, maita vhiki 2 musina kana kumbogara makanditsvaka, ndichiti zvimwe kuda munhu asangana neproblem. Ndakazotoita zvekutozivawo by mistake kuti imimi mutori online after ndatumidzwawo screenshot. Apa ndakatumidzwawo screenshot neimwe cousin sister yake. Takabva tatukana pafoni, akati handitomborina kana basa nezvose izvo zvauri kutaura, kunyange ukati ndiri kuhura, handiti anenge achihura anenge achihura neyake, iwewe kwauri ikoko chingohurawo neyako and see if I'm going to mind. Zvadaro mukomanashi munhu uyu akabva achizongondiramba. So ainge ava kudanana nemurume wandainge ndichitoziva kuti ari kutodanana nenhengi, but murume iye ainge asingazvizivi. Saka murume uyu iye ane mabusinesses ake, but mari dzake hadzina kuchena. Zvese izvi ndainge ndazviudzwa nasekuru vaye kuti usarwadziwa, nekuti apa tikuda kungotomushandisa kuti angodanana nemukadzi wako so that ange achizomuuraya, but kunomuuraya kwacho kwaachazoita
iwewe uchamuuraya zvekare. So handina kuzvinzwisisa panguva yacho iyoyo mukoma. Nerimwe zuva vakabva vachizondifonera vakabva vanditi ndikuda kuti unge uchiuya kumba kwangu. Ndakaendako kumba kwavo, wainge huri usiku. Vakabva vatipinda mumotikari. Mukomana vacho vakabva vachizondipa banga. Vakabva vanditi banga iri tirikuda kutsvaka benzi iroro kana tariwana iwe uchazoricheka benzi iroro uchita sekunge uroda kuriuraya, but tinongoribaya-baya nebanga chete tobva tazorisiya. Uyu unenge uri mucherechedzo wekuti uri kuuraya mudzimai wako, nekuti ropa physically riri kufanira kutoti ringe richizotodeuka. Mukomanashi ndo zvatakazoita izvozvo. Takadhiraivha mukomanashi nayo Pretoria yose iyi tichingotsvaka chete kudzamara tichizosanganawo nerimwe benzi rechikadzi. Vakabva vanditi chiita basa rako zvechokwadi. Ndakabva ndazoburuka mumotikari ndokubva ndaenda paya painge paine benzi riya kana iro rakavhunduka rakatozviona kutoti munhu uyu ainge achida kutorikuvadza kwava kuda kutiza. Ndakabva ndaripinga ndokubva ndatanga kuribaya. Ndainge ndakanzi ndinge ndichiribaya nechemumakumbo umu uye zvekare nemuzvidya. Ndokubva ndachizoribaya nechekugotsi uku, but not too much. Ndaingoita zvaizvo kungobaya zvokungoti pangobuda ropa chete. After that mukoma ndokubva ndazodzokera hangu kumotikari apa. Ndaiti kana ndaribaya ndobva ndayamwa ropa ndikadzokera kumotikari ndokubva tachizodzokera kudare kwavo. Ndikabva ndachizopedzisa kuzadzikisa mhiko. Mukomanachi ndo marombero acho iwawo andakaita. Ndapedza kuita zvose izvozvo ndo pandakabva ndachizonzwa zvichinzi mudzimai wangu ainge achirwara. Saka apo paainge ava kufanira kuti ange achizodzoswa kwedu kumusha nembinga yake, vakabva vachizoita accident, asi iye nemwana vakapararirapo paaccident yacho iyoyo. Ndo zvakaitika mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Yei.